tisati kuzonyadzi nyango pachinzi vamwe vasoda kutora mazita nchichendika but nyaya ingoripo ndeyekuti zvoni zvikunzi baba wako iwewe vanogona kutsipika yanoona naprofeti Madungu ukati vakunotora milioni vanonga variko palist racho but still let's not talk about Madungu asada kuita zvekujairira vanhu Madungu eka talent Madungu ngasiyana nazvo uyandisaura wangu kawe unozvikuita savira wako aone hayi wangatite zvekutamba ngaite comedy No, Prophet Madungu is a clown. right iwe unoti prophet Miracle Paul vari true kana kuti vari fake inini kusatomfollowa kutora ototi handimutendi Miracle Paul is a fake prophet here on earth and in heaven. Inini Miracle Paul ndeyokushaya. I'm going to face him in court and I will prove that he's a fake prophet. I'll prove it in the spirit. I'll prove it using scriptures. And I'll prove it face to face. Miracle Paul kana ari true. Panomuda podcast nori. Number 24 hours. Ndanditse muri. Kana ari true. Ngakurene men. Nemen ndandiri amene aningaiwana and the chief of the fake prophets in Zimbabwe is Miracle Paul. So manama imagine munayada sa Holy 10 obanzi hana cha wina. Holy 10. Do you really know who Holy 10 is? No, when I was here, Holy 10. I don't know Holy 10. Manama awards they kushaya. The only thing chinemusoro kumanama awards was with Initiative and Oriano they performed. Otherwise, Plot Marco and the whole bunch, they are just useless. Yes. Another thing, ndakaona awards yakwangoka invite kwa mahure. Baba mahure ari irrelevant. Anona. Wachisiya vanhu vakaita ngesusu. Tukuita zvinhu industry. Mahure. Ungozara mahure ngofonelana baba. Achingoudzana kuti Hendruma awards doing what do you create what do you do? Chokwadi kwangozara mahure ndoangangoinvite. Manama yandika. Kana chizvicherechedza. Anofanira kuona kuti akuluza that respect yanga inawo kudhara because if you check kudhara wana Wingy D wauya achitora mawards awo wana Alec Macheso achitora zvinhu zvawo anani but wakatasa 3/4 yawo ndasaka wina wanga wasipo